Tinofara zvakare kusangana nemi vatariri vedu nevatereri vedu paMandara SDA Media, ndichiramba ndichikukumbirai kuti tirambe tichiuya pachirongwa chedu nemibvunzo yedu, nekuti purogiramu iyi ndeyenyu. Mibvunzo yose iya inokunetsai yamunoda kuti ipindurwe zvichibva mushoko raMwari, ndo zvakaisirwa chirongwa chino cheKonhai Pastor. Saka chirongwa chenyu chinongofamba kuinda mberi chete kana imi muchiramba muchitumira mibvunzo. Mibvunzo yenyu inogona kuva a follow up yemibvunzo yatakatopindura nechekare kana mibvunzo minyuwani. Isu kufara kwedu kukuru chaiko kwatinoita kana tichinge tawana mibvunzo inobva kwamuri. Ndine mubvunzo wandinawo nhasi pano watakatumirwa neumwe mutariri kana mutereri. Mubvunzo uyu unoti pano apa, semaKristu, ukama hwedu nenyika huri papi? SemaKristu, ukama hwedu nenyika huri papi? Toda kuti tipindure mubvunzo uyu tichishandisa Bhaibheri, which is our textbook. Tikaenda kubhuku raMatthew, Matthew chapter 13 pavhesi 33, shoko raMwari rinoti pano apa, "Another parable he spake unto them: The kingdom of heaven is like leaven, which a woman took and hid in 3 measures of flour till it was all leavened." Saka Jesu panopa ari kupa muenzaniso weyeast. Mukatora yeast mongoitsveta apo iri mucontainer rayo kana mukagaba kayo kaya, muchaona kuti inenge iri inactive, hapana chainogona kuita. Yeast inoshanda chete kana muchinge maisanganisa nedough kana kuti neflour. Yeast zvakare ikaiswa muflour, flour haisiyo inoinfluenza yeast, but yeast ndiyo inoinfluenza flour. Mukacherechedza zvakare, muchaona kuti kana yeast chero iri shoma shoma, dough yeflour yakawanda, yeast inoudza flour kuti, "I am going to take you for lunch. I am going to dominate you." Saka panapa Jesu ari kuti isu semaKristu, we are the yeast of the world. Tiri yeast yenyika, kureva kuti nyika is not our enemy. Nyika haisi muvengi wedu semaKristu, but it's our mission field. Tikaramba tiri mukakona kedu seyeast inoramba iri mucontainer yayo isinganosangani neflour, we will be inactive, hapana chatinokwanisa kuita. Saka Jesu ari kuti pano apa, semaKristu, musainda mukakona kenyu muchingoti tisu maKristu, tisu takamirira kuuya kwaShe. Ishe Jesu ari kuti pindai munyika, ende mukapinda munyika, nemhaka yekuti ndakatokupai simba rose pasi nekudenga. Mucharangarira Great Commission, Jesu anoti, "I have been given all authority, therefore go ye into the world." Havana kuti tinde pakakona kedu, vari kuti pindai munyika. Saka our mission is in the world. We are supposed to influence the world as Christians. Mukacherechedza mazuva ano atiri kurarama, muchaona kuti zvinoita sekunge nyika ndo yava kuinfluenza church, but Jesu ari kuti pano apa the opposite is true. Church is the one that is supposed to influence the world. Panapa Jesu anopa muenzaniso oti tuyeast tushoma twakatorwa tukaiswa muzviyero zvitatu zveflour, and then the whole flour Even though yanga iri nequantity yakakura, was influenced by the little yeast. Saka semaKristu tingangoita sevashoma, but Jesu ari kuti, with the power randakakupai nesimba ramunaro randakaisa mamuri, you are supposed to go and conquer the world and dominate the world. Saka ngatipindei munyika, tipinde nesimba ratakapiwa naKristu, and Kristu gives us a guarantee yekuti we are going to conquer the world through the influence of God, so that we can spread heaven on earth. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Saka the world is not our enemy, the world is our mission field. We are supposed to work with the world. Let's mix with the world as long as we don't get mixed up. Let's know where the winds are blowing as long as we do not get blown in the process. Ndo duty redu. Mwari vanoda kuti tirambe tichikudza kingdom yavo, so that vari munyika vatendeuke, varenounce nyika, vagotanga kutevera Jesu. Isu semaKristu hatifaniri kuinfluencewa nenyika, isu tisu mainfluencer enyika. Mwari vakukomborerei, vave nemi tose. Tirambe tichishare our Facebook page, our YouTube page reMantara, and tikaita izvozvo, vazhinji vachakomborerwa nechirongwa chedu. Mwari ave nemi. God bless you all.